Ha! Yo Trini Hichi Seroni Di plati ngwarangwanda Plati we maplati It's platinum Well, tinosiva kuti zvinhu zvakastika Tineka idea kekubatsira nyika Haikona kuisa muromo mumunhu Zvatinoda zvese tinazvo muno Tineka idea Katinofunga kakadziya Katinofunga kakadziya Tineka idea Tineka idea Musafunge mabhiya Musafunge mabhiya Well, baro inenganga uye pano first Timboita masheds Komenidza munoshandisa kutumirana Tikadzishandisa kugadzira magetsi Kana tikazviisa paskero Mukati parusero Hamuone toita fastest mode of transport Towachisa mamero Tineka idea Katinofunga kakadziya Katinofunga kakadziya Tineka idea Tineka idea Musafunge mabhiya Musafunge mabhiya Minister of Finance Parizef Bank moisa fence Moromba senyika moisa nyoka inorutsa mayusa nemasenzi echange Communication tiriko Pakuita video call Toonerana muhari zvisingade data Inenge iripo Tineka idea Katinofunga kakadziya Katinofunga kakadziya Tineka idea Tineka idea Musafunge mabhiya Musafunge mabhiya Well, baro inenganga uye pano first Timboita masheds Komenidza munoshandisa kutumirana Tikadzishandisa kugadzira magetsi Kana tikazviisa paskero Mukati parusero Hamuone toita fastest mode of transport Towachisa mamero Yo breeze Aone roti venchero kuma horse rides Chichikwa kwa yaisa tourism Tikesedu kana mahaina rides yaisa Toisa mapere kokwa Then idea yakauya kumazupko yaisa Yongoiswa futi kuita mazupko bawa Mazupko hospitals Nezupko wawa Yaisa Hichi Diplati ngwarangwanda